Ko ndaigozivei vatete kuti kuswededza hama pedyo kuchandiparira. Mugore rapfuura irori ndakagashira foni ndikanzwa voice rechirume, asi namba ndakanga ndisina kudzisevha mufoni mangu. Ndiani? Ndisekuru Patrick. Hanzi ndiri mupark station. Sekuru Patrick, kubva ndiveini taisava nerelationship zvachoso. Hongu yanzvadzi yaamai, asi taisava close. Chero phone number yavo ndakanga ndisinayo. Semunhu anobva kuvanhu uye ane rudo runopfachukira, ndakatuma mukomana wekushopu kuti anovagashira nekuti vaizorasika uye kwatinogara makombi mashoma. Ndakafonera Mofu, murume wangu, ndikatsanangura kuti sekuru vangoita zvekutaura vatosvika mupark station. Mofu vakati it's okay, ko munhu anonyimwa pekurara here? Mofu vaisanyatsoziva sekuru pamusaka pekuti vaive vangovaona pamuchato wedu chete, asi he was not part of my life. Ndakadzoka kubasa ndikaona sekuru vadova mumba vari mulounge tikafara. Ndakavabvunza upenyu. Aiwa, vairatidza kufara zvachose. Vakati ivo vainge vauya kuJoburg kuzotenga zvinhu zvekushopu kwavo ende vaida pekurara kusvika vapedza basa ravo. Ndakavapa mvura yekugeza nechikafu, chikadya vakanorara. Handina kuziva kuti vainge vasingaexpecti kunge ndinge ndine upenyu hwakanaka. Vaive vashamiswa nekuona ndichityaira uye upenyu hwandairarama nekuti ndakangokura ndiri munhu aitariswa pasi pamusaka penhamo. Handina kuziva kuti sekuru vainge vabatikana uye kurwadziwa neupenyu hwandairarama. Vakasvika pakusiya macomments emumba mangu uye kuti ndipe icho nechocho ndiende nazvo kumusha. Ndakazoshamisika kunzwa nehama dziri kumusha kuti sekuru vakatora mapicture ese emumba medu kwakatumira hama. I felt violated, but ndakangoti munhu aive angoonawo zvakanaka. Takagara nguva, sekuru vakangonyarara, iniwo ndikaendera mberi neupenyu hwangu. Nekuti painge pasina chandaive ndavatadzira, izvo vainge vasina kufara. Upenyu hwedu hwakatanga kungooma so. Business rangu ndokutanga kuita dry. Makastoma ndaive ndinawo, macontract andaive ndinawo for years, kwakungotanga kunyarara. Ndakaomerwa neupenyu, zvinhu zvikatanga kutsakatika. Same for murume wangu. I never thought kuti anyone could be behind this. Ndakangofunga kuti ingori a season of life. Tete ndakasvika pakusara nangova munhu, chero vana mbatya chaiyo ndaive ndisachakwanisa kuvatengera. Apa ndinoreva kuti mabusiness edu tese nemurume akanga angooma. Takaomerwa neupenyu nekuti takashaya pekubata. All the avenues ekuita mari akangovharika. This went on for quite some time. Ndikasvika pakuti one weekend vanhu vose vakubuda kuenda kukereke, ini ndikati nhasi handisi kuenda. Ndaida kuita one on one naMwari. Ndakasara ndikapfugama ndikachema kuna Mwari, ndikabvunza Mwari kuti ndiri kutadza papi. I cried kuna Mwari ndikabvunza kuti nhaye Mwari, muda kuti zita renyu riseko here? Tiri vanhu vanobatsira vanenge vasina. I said this time nobody would ever help us. Even vose vaya vaimboisa marequest vakaita kunge vasingatizivi. Tete takasvika pakushaya even mafuta ekubika. That day I cried pamakumbo aJehovha and claimed all the promises. I kept on saying, break all the chains akaiswa nemuvengi in the name of Jesus Christ. Monday came. That night as I slept, ndakarota ndiri kufamba pane imwe nzvimbo musango ende maive nehari, asi paive nehari imwe chete. Hari iyi yakabva yasimudzwa. Hari iyi yakabatwa neprayer partner yaMofu. Prayer partner yaMofu, hari yakwakuputsika, mugobuda mvura yakawanda muhari moya. Ini ndakatoti hari doko kudai ingabva yabuda mazimvura akadai. Mvura iyi yakasvika mumabvi medu. Ndakamuka, handina kuziva kuti ndiko kusunungurwa mubondage yatainge taiswa nemuvengi. That day I got a call from a client and she gave me a tender with mari isingatauriki. I knelt and I said, God, this was you and you alone. Still, I never linked all this to anyone. I just thought it was just a season. Gare hama yedu imwe ndiyo yakazoti takaudzwa nen'anga kuti zita rako neremurume wako riri muhari. Apa Patrick aifamba achiudza vanhu kuti I want to kill them. Ko tainge tavatadzirei? Ndinoda kutenda mambo Jesu nekuti rwire. We wrestle with the principalities of darkness, but had it not been the Lord on our side, we should have been consumed. Vatete ndakazodiscover kuti sekuru Patrick
kubva zvavakauya kumba kwedu havana kufara nemagariro ataiita uye vaida kutondiuraya. Asi chavaida kundiurayira handizivi kuti chii. Vakazama nepavanogona kuti upenyu hwedu huende musango, kuti vatore laki rangu vatete, asi Mwari akatikwira. Kungoti we need to be vanhu vari prayerful, nekuti the people that we invite in our houses havasi vese who wish us well. Ndateni. Good morning, Zimbabwe. I hope you are having a wonderful Sunday. Kumativi manenyika kwamuri. Regai tipinde munyaya inotevera atiti tangozvinzwirawo panyaya yekuti vanhu vatinopinza mudzimba dzedu havatishuviri zvakanaka. Dzimwe nguva munhu anenge atorwadzwa neupenyu hwaunenge uchirarama, nekuti iwe unofanira kuva munhu wokuramba uchitambura. Ndakawanikidza murume wangu achidya ropa rangu rekunguva. Makasimbeni tete, ndiri mudzimai ane makore 26. Ndine mwana mumwe chete uye ndine murume akatonobvisira kwete zvekuchaya mapoto. Patakaroorana nyasha ndokuwanzwa kwakuzokwanisa kutenga imba yatanga tichigara currently. Ndinoti yatakatanga tichigara tete sokuti ini ndakaita zvokutiza pamba apa. Handingagari nemurume anoita basa rekuti anodya ropa rinenge riri pamapedzi angu, kwete katete. Kana achikwanisawo kudya ropa remunhu mupenyu, chasara ndechekuti inyuwo wacho agondimedzawo, nekuti zvinhu zvacho can't get kuti zviri kubvepi. Izvo munhu anenge achiziva zvake zvaari kuita. Ndakasangana naDini, ndakamira makombi ndichitoenda kubasa kwangu. Ndinorangarira vividly kuti kubasa yainge iri casual Friday, so ndainge ndakarova smart rangu. Hore yakangosumuka mudenga tete. Apa bus stop edu ekujecha hapana kana shade yokuti notizi wakamira. Tene mabus stop ekumarokesheni ndivanda before hambo, musati matena, after church, uchingodaro. Apa hore iyi yakandiwana ndiri unprepared, umbrella donolo. Apa ndainge ndiri mudilema chaiyo. Ndikada kuramba ndakamira, ndainyorova. Ndikada kudzokera kumba, ndainonoka kubasa. Apa panga pasina kana kombi one inside. Zvino boss lady wangu zvema excuse ndizvo zvanga asingadizvi. Kuti ndiende kubasa ndakati dhaba zvaisabuda manje. Ndichiri pakati pekupushana nepfungwa kudaro, pakabva pasvika mota yakangomira mberi kwangu. Ini maprivate ndaimatya. Chisi takakura era iya yemazuva emakombi aiva nemahwindo ari tinted, so taigarorayirwa kuti private car, run for your life. Mujaya akasvikomira pamberi pangu akati tsaonere. Ipapo hana yangu yaibika mananga chaiyo. Pakabva patanga kudonha mazidonho emvura aida kuvhiringa smart yangu. Ipapo handina kana kuda kufunga ruviri. Ndakamupoinda mumota iya ndichiisa munamato. Mwari ndiye anochengeta vana vake. Mvura yakabva yatanga kushakana. Haiwa tete kani, takabvunzana mufaro nevatyairi ava. Tikatanga kutaura this and that. Mujaya akazviti ainzi Denzel. Uye hana yake yaingerova kubva zvainge andiona. Ndakatoseka zvangu kuti atanga matsotsi aya ePatoners kuda kuita hit and run vana vevanhu. Denzel akazoofa kuti anondidropa kubasa sezvo mutauni mainge mazara mataka. Ndakanonoka zvangu kuzviona kuti mujaya aida kuona pandaishandira, sezvo aitova serious kutaura zverudo. Ini ndini ndaisava serious. Akandidropa off ndokubva zvangu ndaendera mberi nezuva rangu. Handizivi kuti mujaya akaita research dzake nguvaye. Pandakaita knock off pabasa ndakawana andimirira kuti anondidropa off kumba. Pano neavo aiuya kuzondiona. Sometimes toenda kulunch tese. Munoziva hapana chinhu chinoimpresa munhukadzi se-effort and consistency, and Denzel was delivering both. Pasina chinguva tete ini ndainge ndanyora murudo. Takangoita date for 3 months chete tete. Denzel akanditi aida kundikanda mukitchen. Ndimbokudzoserai kumashure mbijana. Musi wandakatanga kusangana naDenzel akanditi aive aide with some prominent politician, so they were not allowed to discuss their work with other people. Uyezve aive necastle as a side hustle. Well, ini I never bothered kutsvakana netwakawanda hangu. Vanatete vangu vakamboda kutsika-tsika vachiti 3 months tainge tatodzidza narine. Asi Denzel convinced them kuti ainge andida, there was no need kuramba tichiita madelay. Rora day rakasvika, zvese zvikafamba zvakanaka, handidi kushora tete. Denzel was the perfect husband to me. Tikaropafadzwa nema twin girls, Malia and Malik. Ndakabva ndapuwa kapush gift kemota achiti ainge atenga kare yaigara kucastle kwake gore dhu tiri tese. Ndokubva kulocation kusvikopinda into a fully furnished house tete. I was a spoiled princess munongo wahenyu. My wish is command. Ndaive nemanannies and house helps. Kubasa handina zvangu kurega kuenda.
ndaenda mari yacho aiva asingaitsvage kuti yaishandei ubasa ndakabva ndakwiridzirwa kuitwa supervisor. Saka tete musi ndakaona mashura Denzel vachidya ropa rekunguva ndainge ndine presentation kubasa, so I was working palaptop yangu. Besides ndaiva nemareports that I wanted to send, so nokudaro zvimwe ndakaseva muflash. Ndakaoneka naDenzel wangu pakanaka, ndaitwa kunguva yangu tete ndikaburitsa mota yangu panze pegate. Ndatova about 100 meters away. That's when I discovered kuti ndainge ndakanga maflash racho randaida kuzoshandisa kubasa. Zvinhu zvacho so hazvidi kudai man. So ndakasiya ndapaka mota mustreet mataigara. There was no need for me to reverse mota for just 100 meters. It was not necessary. I would walk kusvika kumba ndotora flash rangu ndodzoka kumotikari and continue kuenda kubasa. Ndakapinda nekagedhi kadiki zvangu ndakandanga bedroom pangu. I tend to have a running stomach kana ndiri kunguva yangu tete, so ndakati regai ndipinde muchimbuzi nditore a roll of toilet paper. Takatoshamisika kuti batu vandasiya vachiridza ngorono vainge vamuka nguva kuda vaida kugeza voenda kumahasusu. Takati bhengeni door remubathroom ndipo pandakasangana nehorasini. Murume wangu ainge akapfugama pachibhini chemutoilet achibvanganyura macotton buds netumaplastic tuya tumapads. Muromo wakatsvuka kuti piriri neropa. Akatobata pedhi rangu. Tete Denzel had not anticipated me coming back kumba, saka akaita zvekuvhunduka akanditarira kuti atize. Akashaya kuti otizirepi apa evidence iri mumaoko, hard evidence. Ndakangoscreama tete ndichimhanya ndichibuda mutoilet zvekuti mahouse help angu akatoshaya kuti chii, because normally I'm as quiet as a church mouse. Okay, what did I just say? Ndaitova mushoko tete. Mahouse help angu nematwins angu ndakavaitira indrive vakanosiyiwa kumba kwavabereki vangu. Ndaida kudhila nenyaya iyi finish and clear. Denzel aizondiudza kuti chii chandainge ndaona. Ndakaisa foni yangu parekodi ndikagara zvangu mulounge. Ana tete ndainge ndavachaira nhare kuti vazoita witness yangu. Munhu achisema kudya ropa rehuku kuzoti remunhu chiko iiron deficiency here, anoiwana muropa rangu here. Handi anotenga mapirizi okudya beetroot neliver. Denzel akazobuda mubathroom. Ana tete vatosvika kare. Ndakatsanangura nyaya yangu dare rese richinzwa. Denzel akamboda kuramba-ramba. Ndakanotora exhibit mubathroom. Paitova nemazino kuratidza kuti anga achitsenga-tsenga. Ndipo pakazobuda gore rose tete. Denzel haana hustling yaiita. Tete ropa rangu rekunguva ndiyo yaitova haso yake. Ndiro raimupa mari. Anga akaromba akanzi anofanira kudya ropa remudzimai ari kumwedzi. Paya paiita madays asipopamba achiti anga ana minister tete aingova mastatement ana Gringove patown. Ndipo paaenda kunorimiwa mishonga yake. What was his end game? Kuzondisacrifice. Hapana marriage apa tete. Ndosaka anga akandiroora chop. Ndaifunga ndadiwa izve munhu akatogaya kuita mari neyo. Saka kana ndaizogumaura aizopindira maliya namaniki here. Vana tete vese nedare vakashamiswa kunza zvakadai. Chokwadi hapana kwataienda. Ndakamupa gupuro pamberi pehama ndikataura kuti hapana chandaida pazvinhu zvese zvotaiva nazvo. Ngatore zvake zvinhu zvake zveurombo. Tete ndakadzidzisa kuti sometimes we are married to our own enemies. Kugara nemhandi yako chaiko uchivharwa nematerial things. Handisi kuti hakuna varume vane rudo out there. Variko, asi sometimes ukaona munhu wako angoita upfu munhu unofuma wakanyuka seho, ita research dzako. Namata kuna Mwari anokuratidza zvakavanzika. Sokuti hakuna chakavanzika pasi pezuva. Chenjerai hama we, dzimwe nguva mugere nemhandu dzenyu. Ndakabuda pakaoma zvokwadi, unovigwa uchifema. Zvakaoma ndofunga kuti muri kuwa mabhere emombe ari kurira. Ndizvozvo zvamuri kuwa ndizvo chaizvo plus mvura yakunaya. Iyi nyaya ikai inoshamisa. Imagine kana murume wako wakaruma mapedzi chaiwo vediwe. Zvinhu zvatinosangana nazvo mumamarriage umu zvakaoma. Handisi kuziva kuti muchiri kundinzwa here kana kuti makuhwa noise yemvura. Regai timbomira tigoendera mberi titsvake pasina ruzha rwemvura iri kunaya. Makasimba here tete? Ina hangu handina kuromba, asi imi malandlord akatanga kuita dzimba kare. Vharirai imbwa dzenyu. Handirei vana bhoki, vana huhu, masecurity epamba. Asi tete, ndoda kuuya neimwe nyaya yandakambosangana nayo pamba pandakaroja rimwe gore. Tete, ndakapona nepaburi retsono. Lenders vaitoda nezvangu. Ndakaonda tete kuita zenge zvekusava unrecognizable. Gossip club yemumarokesheni vakatanga kutaura kwavasina kuswera sezvo murume wangu aishanda kuSouth Africa. Akatizwa nemurume, akavigirwa chirwere nemurume, akagarira guyo sembwa nezvimwe zvisina kana mature ose. Asi zvose zvaitaurwa ndanga ndisina zvangu basa nazvo kana kunzwa panoshinya. Ndaitovewo nemabigger problems.
andainge ndichifesa. Ndichitanga imba ndakagara pane imwe imba kwemakore maviri. Varidzi vemba iyi vainge vakaenda kuAustralia, saka mari taipa muzukuru walandlord zvakanaka zvinenge. Nhamo yakazotanga tete landlord pavakatiudza kuti vainge vava kudzoka kuzozorora kumusha. Takapiwa 3 months dzedu notice kuti tisuduruke. Ndakatotsvakawo imba pane imwe kapu yechikuru vaingogara vari 2. Ndikaona sekuti ndaizogara pamba apa nokuti malenders echikuru anganetsa akadii. Pamba pacho paiva niti zvekuti nyaya yeduty was not an issue. Paiti kubva padoor kunosvika kugate, so kwaingova kuti bhaga ndatopedza. Asi tete dai ndakaziva hangu ndisina kupindana nenyato yakadai, ndingadai ndakabvunza kuti nokunetsa kunoita dzimba sei imba iyi nekunaka kwayo yanga yagara iri pamarket for too long. First day yandakasvika tete pambapa handina kana kumbonhuwa kana zvihope nyana. Ndakangozviudza kuti maybe ianxiety, kututa nekusajaira imba nyuwani, saka zvaizostabilize hazvo nekufamba kwenguva. Mwana wangu aiva chindumure. Ndainge ndamusiya navatete vake ndida kuzomutora kana ndamboisa order mumba, plus ndaisada kumustresa nekufamba. Ndakazonotora mwana first day usiku, handina kuvata naye. Mwana akabongomora mhere iyeye. Ndakazama kusvusvudzira kutozama kumupa chikafu tete ndichiti ini sechindumure kuda zvimwe mudumbu mapinda mhepo. Mwana akatozorara na4 am. Apa ndaifanira kumuka ndichibata duty. Ndakazomuka late ini tete ndichifunga kuti landlord achapopota asi havana hawo kutaura. Tete ndakatanga kunotisa kuti upfu hwakanga husachagara. 10 kg yeupfu yaita 3 days. Apa ndaibika kapoto kadiki kangu nemwana wangu. Mumba manheru wainyatsonzwa kuti mune heavy presence remunhu apinda, asi munhu wacho apinda haumuoni. Mumba munenge makangoti kwindi. Asi tete chakazonyatsondistresa ndechekuti every night musiling ndainyatsonzwa kuti mune chinhu chiri kufamba musiling chosvikoburuka mumba mangu, konzwa time chakudzokera. Tete ndakangotanga kurwara kuita ndonda chaiyo, in and out of hospital pasina chinoonekwa. Ndakazomboendawo kune vamwe madzibaba mushure ndarefewa nevamwe mai vaigara next door vachiti kurwara kwandaita hakusi normal. Ndinofunga mai ava vaiziva zvaitika pamba apa, asi vaita diplomasi vasingadi kuti dyo. Madzibaba ava akatiti pamba pandaigara vainge vakabata zvinhu, saka vaida kuzouya pandogara vabate zvinhu zvainditambudza. Madzibaba akatiti vaiuya kumba mangwana, sezvo malenders angu zvinhu zvavo zvaishanda kwandiri, sezvo ndiri ndaiva muloja ndoga. Madzibaba vakatouya vakapfeka disguise ndokupinda kuwing kwandaigara, vakati vaida kubata chinhu njaindishaisa rugara pamba apa. Madzibaba vakakwira paopening, ndakangohwa mhere kwets vachidonha negotsi kubva musiling. Madzibaba vainge vadirwa mucheka, asi ainge chavadira mucheka havana kuchiona. Madzibaba vakangoti kongamu simu ndiye tande nenzira, no explanation, no what. Ini ndine hangu ndakazosara ndoona nhamo, handiti ini ndainge ndanogofa mago mumwena. Manheru tete handina kurara, ndakarohwa nerimwe dzikirira risingaiti rokunzwa kuti pano ndaakufira kuhope, kunzwa kudzipwa, kunzwa kuti mapendekete akagarwa tete. Whatever it was tete chaisada kuti ndimuke ndiri mpenyu. Tete ndakatanga kudikitira kuhope kuti mweya wangu wava kuenda. Kuri kutika kwangu tete ndakatanga kudaidzira blood of Jesus, the blood of Jesus, ndokuzonzwa chinhu choti b kudona, asi handina kuona kuti chii. Ndakabva ndaziva source of problem yangu. Pamba pandaigara panga pasina kumira fine tete. Ndainge ndoperezeka kuita kunge munhu ane kwashi, kuita kunge mwana mucheche akabatwa nenyengereza. Asi mukuitika kwezvinhu zvese tete, mwana ndainge ndanomusiya kwatete vake sokuti ainge asingavati pambapa. Mangwana ndakamuka ndikanomhorosa landlord wangu, haana kupindura. Vakaramba vakaisa muromo mino. Ko zvainge zvaipa papi futi? Isu takavata tiri mumagood books. Saka kuti ndivo vainge vandishanyira usiku here. Ndakabuda zvangu kuti ndinoita business rangu. Ndikaudza mufundisi wangu, vakati kutama ndichatama, asiko zvinotofanira kurova chidhuma kusvika chatizira kuna mai vacho. Saka kana ndaimboita tumunamato esadza twakangopora kunge mazoa adeleto nastepmother, ndaifanira kusiya ndaita madangerous prayers, mawarfare prayers, ndichikota shoko raMwari. Ko zvaitaurika here kuti mufundisi kuti kuna madzibaba vakamborohwa musiling, chiedza achingakurirwi nerima. Chero hazvo ndainge ndava ndonda tete, musi uyu pandakabva kuna mufundisi ndakadzoka ndiine renewed strength, ndichingoti gidhi
kuwing kwangu ndakatanga kuzviprotecta with the living blood of Jesus Christ tete ndichinamata kuti Mwari ndirwirei hondo iyi. For we fight not against flesh. He who is greater than me is greater than who is in the world. Nemamwe mawarfare prayers tete ndakazongonzwa panze kuti b kunzwa kuti pane chinhu chadona zvine mutsindo chaizvo, asi hazvina kunditadzisa kuendera mberi nemunamato wangu. Ndakakuvata, I prayed over olive oil and anointed wing yangu. Ko simba ratakapiwa naNyadenga rinokunda zvese, iro simba rokunamata. Musi uyu tete ndakanyatsopfodora hope, hapana chandakanzwa mumba mangu. Even the heavy presence riya handina kurinzwa. Pakapera mazuva maviri sekuru ndisingavaoni pafavorite spot pavo pavaizambira mushana. Zuva retatu ndakaona gogo vouya kuwing kwangu, vakanditi murume wavo aiti nditsvake imba, pane mwana wavo ari kuuya kuzogara navo. Ndakaziva kuti mastatement maprayers angu ari kuvhiringa maevil altars avo. Zvagara mvura neoiri hazvisangani. Pa2 weeks dzanga dzasara ndakangoti ndoda kuzoitira manext tenants favor. Ndakatanga ndanamata zvakasimba tete, ndikakusha imba yose salt nematombo negarlic. Pakadonha gwevereshe tete pamusoro pedenga. Vanhu veraini vakamhanya vakarirova rikafa rikapiswa. Ndakabva ndanzi zvekuchabva month end hazvichaiti, ndava ne24 hours kubva pamba pavo. Ndakabva ndaziva kuti hondo iyi ndainge ndaiwina, ndaizobva nekastep kenyasha. Musi wandatama neighbor akandiudza kuti ndaishaya ndokuudza sei sokuti pamba apa hapagari vanhu, pane akabva openga, umwe akashayikirwa nemuchecho, pozotiwo umwe akaperegwa nebasa. Aicha kuti ndaizoudza landlord akaita senge otipesanisa. Iko zvino kungorwara kuya nekuperezeka kwakapera, ndadova chigwindiri. Malandlord andakawana vakabva kuna Mwari woga akandinyaradza. Mwana ndakazotora anotamba chose, tiri kutoenda kuholiday nababa muna April ari kuuya iyeyu. 2 kuna Jesu. Ndiro zvakasanganikwawo nevamwe. Ndangodzidza kuti there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus Christ our Lord. Tisarega kuramba tichinamata. Ndikutadza kufamba, kudya kana kufema zvakanaka after ndaona mwana wabhosi wangu achinanzva nenyoka tete. Ini ndinoshanda samaid, ndaishandira kuBorodhebrook. Pamba apa ndakawana basa through agent wandakawana pagroup remahousemaids. So ndakati ndataura naye akati ndiuye kuoffice. Indaigara kuEpworth, akati ndiuye kumaoffice ake ari paReliance mutown. Ndakapinda mutown ndikasangana naemployer wangu uyo akati ndaizotanga basa the next day. Akati auya kuzondipika mutown makuseni. Aiva mukadzi airadza kuti anofara uye akasununguka. Ndakafara nekuti ndainge ndanzwa nekutsvaka basa and pay akati ainditanga ne200 US. Imba yake akati double story, saka akati anotanga ne200. Ndakaenda kubasa the following day tete, ndikasvika pambapa pave pakakura, taive 3 vashandi, ini housekeeper nani then cook. Pave pasitomborina basa, pave nemwanasikana wavo 1 aingogara ari murumu make, aingobuda achienda kuchikoro, kana adzoka aingogara akazvivharira murumu make. Yes, maiva nezveze TV, saka pekutanga takangoti ndosaka isabuda. Sema weekends waisatomuwana tete, pave netimetable yaipiwa chikafu kurumu kwake. Chaindinetsa nani ndakatoshaya kuti basa rake raive rei. Chimwe chinhu, mwana uyu aive neganda dete riri smooth risingaiti. So one day ndakamuka ndokutanga kucleana. So ndichipfuura neparumu pake takanzwa kuti mune masounds ari kubuda murumu make, kuti asa munhu ari kuchema. Ndakafunga kuti asi ari kuona porn movie. Pandakazonzwa ari iye ndikafunga kuti maybe pane chiri kuitika kwaari, pamwe ari kurwara atadza kubuda. Imwe pfungwa ikati asi kana arwara atadza kufonera mai vake here. Asi ndakazoti regai ndivhure ndione. Handina kutenda zvandakaona. Ndakaona mwana uyu achiita bonde nyoka. Pandakavhura ndizi kuti boss vakabva sei upstairs, ndakangoona vakugotsi kwangu. Vakanditi pack your things ubve pano izvezvi ukaudza vamwe vako zvawaona unozvidemba. Vakandipa mari, vakati driver anondisiya mutown. Vamwe vangu zvakavanetsa kuti ndadzingirwei. Even driver akaedza kundibvunza, asi nekutyira upenyu hwangu ndakati ndaita emergency kumba. Asi tete kunyange ndisina wandakaudza, miri wangu hausi kuita zvakanaka. Ndakarota ndarumwa nenyoka iya yandakaona. Ndiri kutadza kunyatsofema, kudya plus kufamba. Handichatogoni, ndinotodawo help. Ava vari kutsvaka rubatsiro kwai ndakaona chisionekwe. Zvinoitika muupenyu zvakaoma. Sister avari kuti ivo vakaona zvinhu zvinohlisa, vakahlamadzwa zvinhu zvakavahlisa fani.
zvino havachawi zvakanaka, vari kutsvaka rubatsiro mushure mekuona zvinhu zvinohlisa zvakadai, zvinhu zvinoera nyoka inobva vatova nayo kupiko, zvinhu zvinoitwa muupenyu zvakaoma. Totenda Mwari mvura yapera kunaya, asi mastori edu abva apererayo ipo pano. Ndoimba kuti muchava neSunday yakanaka. Guys, thank you so much for the love and the support that you are giving us. Tikungoramba tichiendera mberi neprogram yedu yeMothers Day. Takati tichacreata group, regai ndiri create Monday, tigoposta link yegroup totaura nyaya dzedu mugroup imomo. Handiti Mothers Day iyi takadoirongera imi vanhu vanoona channel iyoyo. It's for the purpose of this channel. Vai vanoti munoronga zvinhu zvenyu, ndezvepanapa, ndezvemunhu wepanapa, ndezvedu tese ipo pano Mothers Day. Takadoironga kuti tishandise mukana weMothers Day kuti tisangane, tivonane nemadzimai akawanda. Vamwe vakati tohla kuuya torombeswa, ndikati nomugorombeswa nani, tichadonamata tigodana zita raJesu. Hapana munhu anorombesa munhu. Jehovha vanoti kavha neropa ravo. Ndinokutendai nekuona video kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.